Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yanguwo makaviga chitupa changu. Inini ndiri murume ndine makore 36 years ekuberekwa, so I am living here in Europe. And mukoma, chakaitikawo ndechekuti pandakauya kunoko I was so lonely mukoma. And at that time I did not even realize kuti shamwari yangu, sezvo shamwari yangu ndainge tichingozviudza kuti my friend, it was alcohol. I did not realize kuti each and every time that I was consuming alcohol, it was like my life was also being consumed by alcohol. And zvinhu izvi pazvakatanga, it was just innocent enough, a drink after work just to unwind. Ndainge tichingozviudza kuti it is just a way of me taking stress off. But soon after that, manje ndakabva ndatanga kuona kuti ndainge ndava kusadhakwa ne1 glass, and 1 glass turned into many. Before I even knew it, ndainge ndava munhu wekuti ndainge ndava kutonwa doro like each and every day. But it became so worse zvekuti I was unable to function pasina doro. I don't know if your listeners can understand kuti unokwanisa kutosvika paposition yekuti like you cannot do anything without drinking alcohol. And kwandiri manje doro, it had became my escape. Ndainge ndava kutozviudza kuti pasina doro there is no comfort, it was my everything. And whenever I was at another place kwekuti ndinenge ndisingakwanise kuti ndinge ndichinwa doro, then I will get so stressed, ndobva ndazoita lonely, and ndobva ndazova very angry. And izvi manje zvakabva zvazokonzeresa kuti ndinge ndichizova munhu wekuti ndinongogara ndichingoshungurudza mukadzi, because nguva dzangu zhinji ndaingogara ndakatsamwa. Kuzosvika mukadzi wangu one night akazoti ini hangu handichakwanisi, ndokubva azotora vana, ndiye uyo akabva azoenda. Mukoma, as fate would have it, I then lost my job, my home, and I lost my dignity. I lost my home, but even then, kunze kwekuti ndinge ndichigara pasi ndinge ndichizviudza kuti doro iri ndori kukonzeresa everything, but kuti ndinge ndichiregedza ndainge ndisingadi. I was always in and out of rehab, but ndaiti kunyangwe ndikaenda kurehab kuya nothing seemed to work. Ndaingoti pandinenge ndabuda, ndaingoti kana ndikangofunga doro ndobva ndati just a single sip. That single sip, it will be the whole bottle. And I was convinced kuti ini ndainge nditori munhu ainge atori nechituko nekuda kwezvimwe zvainge zvakaitika pandainge ndichiri kuZim, right mukoma. Bamukuru vangu inini vainge vari headmaster pachikoro apo pandakadzidza, it was a boarding school. Saka bamukuru vangu ava mushure mekunge baba vangu vashaika, pane zvimweso zvavakandiitisa zvekuti handina kukwanisa kuzvinzwisisa, because after we had mourned for my father, we then returned back to school. Saka takazoti tasvika kuchikoro paya vakabva vazondidaidza, then vainge vaine bhodhoro redoro rainge rakatozara doro, not yet even opened up. Vakabva vanditi tora doro iri, vakabva vanditi vainge vachida kuti ndinge ndichinoriisa mutrunk mangu, vakanditi I was not supposed to open it up. Saka ndakabva ndavati kana ndikabatwa, vakanditi aiwa haungabatwa, handiti unozviziva kuti iwewe uri mwana waheadmaster. Saka ndakabva ndazotora doro rearia, then I think kuti ndingangoti takagara for nearly about a week or so, then vakabva vazonditi ndinge ndichizoya nedoro rearia. So I took that bottle ndikabva ndatoriwandisa mublazer mangu, then I walked ndikabva ndazoenda kuoffice kwavo. Ndakati ndasvika kuoffice kuya ndokubva ndazoona kuti vainge vaine umwe murume wavainge vainaye, but nekudawo kwezvaainge akapfeka ndakabva ndatoona kutoti murume uyu wavainge vainaye ainge ari n'anga. So we then walked to the parking lot. We then got into his car. Motikari ndokubva yarowa. Then takazoti tasvika pamwe pamusha ndokubva tazoenda pamakuva, but this we did like zuva rainge ratorereka, and tikabva tazoenda pamba paya ndokubva tatongonanga kumakuva. Hameno kuti pamba apa painge pari pamba pani here, because even the people in that village they were not even surprised to see my father. Takaenda kumakuva kuya, then ivo vakabva vazonditi ndainge ndichifanira kuti
ndinge ndichigadzika that bottle of beer on top of this other grave. Ndokubva ndazoita saizvozvo. Then n'anga iya yakabva yazotora mucheka mutsvuku, ruoko rwangu rwainge rwakangosungirirwa on that beer bottle. Mukoma ndakabva ndati ko chiko chiri kuitika, but nekudawo kwekuti ndainge ndiri mwana mudiki, so baba vangu sezvo vainge vari chidhakwa, ndakangoti zvimwe kuda maybe pane zvazvainge zvichiitirwa like chimwe chivanhu chekuti tinenge tisinganzwisisi. Then n'anga iya yakabva yazopa ivo bamukuru vangu chigero, ndo vakabva vazocheka mucheka uyo wacho wainge washandiswa kuti ruoko rwangu runge ruchizosungirirwa pabhodhoro riya redoro. Then after that ndikabva ndazonzi ndaifanira kuti ndinge ndichizongosiya bhodhoro riya paguva riya. We then turned around, ndikabva ndanzi handaifanira kuti ndinge ndichizocheuka. Takazoti tava kumotikari, ivo bamukuru nen'anga iyaya, they made sure kuti vakangoramba vakatarisa kufront, but inini ndakabva ndazonzi nabamukuru vakaita like munhu anondivhundutsira, because vakabva vati hona shumba iyo apa. He was pointing at the place where we were kumakuva kuya. Saka ndakabva ndatarisa mukoma, then ivo ndokubva vatotanga kutodriva motikari yavo vachiseka. So I then understood kuti ivo vainge vachida kuti ndinge ndichitarisa zvekare kumakuva. So I thought kuti maybe this was the reason yekuti kunyangwe ndaiti kana ndikaendeswa kurehab, then nothing seemed to be working. I was bitter and angry and I was completely lost, and I started blaming manje vamwe vanhu for my problems, and God included. Samwari, ndakasvika pane imwe stage mulife mangu yekuti ndainge ndava kusada kunzwa chinhu chinonzi Mwari, because I would say, how could he let my life fall apart like this? I was the brightest student in my class. How could he just stand by and watch me destroy myself like this? Then one night, ipapo I can say kuti that was the night when I hit iya yavanoti rock bottom. I was alone mukoma. I was inside this other dirty motel room. Apa ndainge ndichitonwa zvangu. Then I realized kuti I had nothing left. I had pushed everyone away, and I had burned so many bridges, and I was completely alone. In that moment ndobva ndakabva ndati saka ndinosvikepi. Ndikabva ndatanga kuchema, ndaichema mukoma nashe ndichizvinzwira tsitsi kuti saka ndinosvikepi. For the first time in many years mukoma, ndakatanga kuchema ndichidanidzira zita raamai vangu, even though she had since passed away, because I kept on thinking kuti dai amai vangu vainge vachiri vapenyu, zvimwe kuda ndikadai ndichiwanawo kwekuti ndinoendawo ndichinochemerawo ndichiudzawo amai vangu nhamo dzangu. But ndakati ndichichema kudaro, feeling kuti there was no way I could go to, ndopa ndakabva ndazongonzwa izwi like rakangonditi chingonamata sekamunamatiro kacho kandainge ndichiita pandainge ndichiri mupenyu. I didn't even know what to say mukoma. Munoziva kuti sometimes you can be deep into sin so much that paunenge wava kuda kuti unge uchitanga kunamata, you feel so guilty and dead kuti unozvibvunza kuti alright, saka ndinotangira pai? Ndakabva ndangoti let me just beg God to save me. Ndokubva ndaenda on my knees, and uyu ndo munamato wandakaita. Ndakabva ndati, Mwari, inini I am a broken, desperate and ashamed man, and inside of me there is a lot of darkness. And ndakati ndangoita kamunamato kacho ikako, ndakabva ndanzwa kuti mumwoyo mangu there was this hope that came out of nowhere, even though ndainzwa kuti kahope kacho kainge kari kahope kaya kemubatanidzirwa, but at least it was enough to keep me from picking up that bottle ndokutorara paya. The next day ndopa ndakabva ndazoenda manje kune imwe church, because ndakazviudza kuti sezvo ndakanamata ndisati ndaenda kurehab, zviri nani kuti ndige ndichimbotanga ndaenda kuchurch. So I went to this other church. Ndakatofara, because ndakati ndichisvika pachurch paya. Then I spoke with one who did not even judge me for my past. Ndokubva vanhu vatotanga kutondifarira, vakabva vandinamatira, saka vakabva vazotanga kundi encourage. From there on, that was when I realized kuti Mwari zveshuwa Mwari vainge variko. Ndakabva ndatanga kuenda kuchurch kuya on a regular basis, reading the Bible and learning more about Jesus. The more that I learned, the more I realized kuti
I really needed Jesus Christ in my life. Ndainge ndichida kuti vange vachindiregerera his grace, his love. And one Sunday morning I gave my life to Christ and I surrendered everything, my pain, my guilt, my past, nezvose izvo zvandainge ndakaitwa nabamukuru vangu. Ndakachema pandakazvifunga mukoma. Ipapo pandainge ndichiita the sinner's prayer, ndichitanga kufunga kuti but why bamukuru vangu vakandiitira utsinye hwakadaro kuti vanondisunganidza ruoko rwangu nebhodhoro redoro, vobva vanditi ndinge ndichigadzika bhodhoro iroro redoro paguva remunhu wandisingatombozivi for more than 2 times. It was not easy and it did not happen overnight, but slowly mukoma ndakabva ndatanga kunzwa kuti havi iya yekuda kunwa doro, it was fading away. The more that I relied on God, the less that I relied on alcohol. And ndakanzwa sekunge shoko raMwari, because I was being encouraged kuti ndinge ndichingoverenga shoko raMwari. Like in my heart there was this void that I had tried to fill nedoro for so many years, but kubva ipapo pandakatanga kuverenga, because pastor vakabva vanditi unofanira kuti unge uchiverenga kubva kuna Genesis 1 kusvika kuna Revelations. Saka ndainge ndava netask manje kuti gore rino risati rapera ndikufanira kuti ndinge ndichiverenga bhaibheri rose. So this gave me a new purpose in life, and ndikatoona kutoti my relationship was being restored, and most of my family members vakatoshamisika vachitoonawo ndava kutoisawo mastatus iswo ndakatobatawo bhaibheri ndichitoendawo kuchurch, and this gave me hope. And now when I look back handidi kukunyeperai, I am no longer that man that I used to be, and ndinoda kungotenda Mwari. I want to thank Jesus nekuti Ishe Jesu vakandiponesa when I could not save myself, loved me when I could not love myself. Yes, I know kuti ndichiri a work in progress. I am always scared kuti what if one day, because kana ndikangogara ndangopindwa nemweya wekuti I just want to take one sip zvinenge zvatodhakwa, but I know kuti with him by my side I will never walk this journey alone. And Ishe Jesu ndoda kungovatenda. Vedari ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Please ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Zvakangoma hazvo vedu we. Strange things indeed they do happen in this world. What a testimony, what a testimony. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Nokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ndinoda kureurura kuti ndakapiwawo mushonga unonzi nyengerekezi nagogo vangu. Saka ndakakurawo ndichirerwa nagogo vangu. Gogo vangu ava vainge vari muroi, saka vakabva vazondipa mushonga wenyengerekezi. Saka mushonga uyu unoti kana ndikabata mwana wemunhu anobva arwara, even mwana wangu zvekare anobva arwara obva azotofa. Sofa pane pamwe pamba apo pandiri kushanda apa boss lady vangu ivo vatori nepamuviri. Ndikutoshaya kutoti izvezvi ndoita sei, kungoti apa ndakangogarira nhamo. Ndinozvibvunza kuti kana ndikasiya basa wanting to save a baby, then ini ndinozoita sei? Sofa ndapinda mumamarriages avo anokwana kuita iwo matatu. Ndinoti kana ndikaroorwa munzvimbo umo mandinenge ndichishanda samaid, kana kuri kuzonzi ndikaita pamuviri mwana wangu akazofa mushure mekunge ndamuzvara, then ndinobva ndazobva munharaunda muya because vazhinji vacho vanobva vazozvibata kuti ndinenge ndiine nyengerekezi. Ndobva ndazoenda zvikare kune imwe area, ndobva ndazotanga kugara ikoko ndichishanda ikoko. Saka mukoma ndiyo confession yangu iyi yandiinayo. Ndinokumbirawo kuti munge muchizondiposterawo nyaya yangu kune vedare renyu, then ndichange ndichizotevererawo mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kune mwanasikana uyo. Please ngatizamei kuti tinge tichitaura naye mwanasikana uyo mucomment section. Zvakangoma hazvo vedu we. Strange things indeed they do happen in this world. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi makadi zvenyu mukoma. Ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Mukoma Nashi ndoda kureurura kuti pose apo pazvinonzi mumhuri munenge mafa munhu mumusha medu, ndinobva ndatora ivhu repaguva rake
ndobva ndazogeza, nekuda kwekuti inini mukoma ndine dzimwe shamwari dzangu idzo dzandakambofambidzana nadzo, saka shamwari dzangu idzi dzakabva dzazoponda munhu. Iniwo ndakatombosungwa ndichitosungirwa nyaya yacho iyoyo, but ndakabva ndazonzi ndainge ndisina mhosva. But chakaitika mukoma ndechekuti vakomana ava pavakaponda mumufesi uyo wavainge vanetsana naye kubhawa, ndakabva ndazopiwa bhachi racho iroro ndo rainge riine banga iro rainge rakashandiswa pakupondewa kwainge kwakaitwa mufesi iyeye. Saka ndakazoti ndasvika kumba ndopa ndakabva ndazoona kuti mujaketi mainge muine banga rainge rakazara ropa, ndokubva ndatoona kuti zvainge zviri nani kuti banga iroro ndinge ndichienda kunorikanda mutoilet. Ndobva ndaenda ndikabva ndada kunorikanda mutoilet, ndikabva ndati zvainge zviri nani kuti ndinge ndichinorikanda somewhere that was far. Ndakafamba mukoma kuzonosvika ndichizosvika kune next village, ndikabva ndazongorikandawo musango, ndokubva ndazodzoka zvekare nejaketi racho. So ndakazosungwa hangu nekuda kwekuti ainge ari mafriends angu. Chakaita kuti ndige ndichizosungwa because ndainge ndiine foni zvekare yeshamwari yangu. Saka iye paakangoona kuti vainge vaponda munhu, paakandipa foni yake ndokubva azotiza. Iniwo ndakazosara ndichifonerwa ndisingatozive kutoti vainge vachindifonera ainge ari maCID. Ndokubva ndachizosungwa ndikabva ndazonzi ndainge ndichazokwanisa kubuditswa mujeri mushure mekunge azobatwa mufesi uya. Akabva azobatwa, inini ndokubva ndazonzi ndaifanira kuti ndinge ndichizobuda mujeri paya, then ndikabva ndazodzoka zvangu kumba. Saka ndakabva ndazotanga kuona chipoko chemufesi uya achinditi ndinofanira kuti ndinge ndichienda kunoreurura kumapurisa kuti banga ndakatoriona, ndikabva ndazonorirasa. Saka mukoma ndakabva ndazoenda kune imwe ng'anga iya yakabva yanditi mumhuri medu mudzinza rekwedu kana kuri kunzi mukafiwa ndinofanira kuti ndinge ndichienda paguva. Kana ndaenda paguva manje ndobva ndazotora ivhu ndobva ndazogeza. Ndidzo mhiko dzacho idzodzo dzandakapiwa, uye zvekare ndo zvandakanzi ndo zvinenge zvichindichengetedza izvozvo kubva kumweya wengozi. Saka ndinokumbirawo kuti vedare renyu vange vachindibatsirawo, ndichange ndichizotevererawo mucomment section. Hey vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Please ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Zvakangoma hazvo vedu we, strange things indeed they do happen in this world.